mambo ndirimo idai pamusoro ise guru shumba ndimi mkwere ndiri mukati menzvimbo ina mashvingo ndiri kuchemera nzira dzekuvandudzirwa chipo chepfuma zhinji ndosaka mauya mukati menzvimbo ino kuti mundiitise mari ndinoda mari yakawanda kudarika chero mari yamakaitisa anaraki nechikorokoza ndinoda kuti mukati menzvimbo ina mashvingo nditaurwe ndini mukati menzvimbo ino yamashava nditaurwe kudarika kutaurwa kwakaita anavharasipi ndinoda kuti mari yangu itaurwe nechero nemwana mudiki chaiye iyi 10,000 yamawisa mukati mebegi ndinoda kuti mari iyoyo irambe ichiuya kwamazuva 10 mari iyoyo ichiuya ndinoda kuti panopera mazuva 10 muchitanga kuunza 100,000 pazuva ndinoda kuti ndiite mari ndiite mabhizinesi ndiite mota dzinotyisa ndiite makambani navashandi vanhu vanotaurwa kunzi vakaite mari mukati menzvimbo yemashava ino vanofanira kuva pasi pangu pambiri yandichaita ndinoda mari inotyisa mari yakawandisa ichataurwa chero nevana chero nevanhu vakaita sei iri mari inenge ichingotaurwa pamusoro pangu mari yakawanda inodarika chero mari yana Passion Java chaiyo inotaurwa iya ndinoda kuti panopera mwezi watiri kuenda ndinge ndapabhirioneya ndinoda kuti mhiko idzi dzisandipandukira asi ndive munhu anoshanda pasina ropa asi ndichiite mari